Yo. Sparks. Tasvika nguva chibaba yekuzozona Max. Tichifila futhi chiripa relax. Inzwa nini? Right. Wagwan people, wagwan everyone. One Zim Khalid in the building right now. Guys, I know kuti ndakambokuudza inyaya idzi ndakati ndishatiza brand new album riri kubuda ndofunga wati chegutu mawanirwa nyasha muswatikofu musikana anenge aripo achiburitsa tsiga mugobo album asi ndanyatsowana explanation yekuti tsiga mugobo zvinorevei but I'm sure kuti togona kuzowana mukana anytime soon yekuti timbohoste Sistran tichimbonzwa album takachila but still Sistran vane ngoma ravaburitsa inova iyo featuring na One Samanyanga, One Holy 10 mad tune, trust me. Inonzi Shasha. This is one of my favorite song pa album iri because album rine mashapiri yona, trust me. Isusu hati indose shit music, tinoindosa good music only. So guys, panapa njakuplay song inowa song yaburitswa na Nisha Teas na Holy 10 iri pa album, and our song iri kuperformance zvakanaka singairi izvezvi yane about 400,000 views pa 2 days. Ezvi video noiti kushuta kuma 2, which means panosopera zvara naso tasira kuti tinenge nakuma 450 ikoko because space yari kufamba nayo kosini kana rakaipa kana ngoma rakaipa. So can I start the engine? Mumbonzwe ngoma iro. Yo. Tasvika nguva chibaba yekuzozona Max. Tichifila futhi chiripa relax. Inzwa nini? Can I start the engine? Yeah, big up Boss Gaga. Anytime you there, you might big up One Boss Allen Sibanda. Big up yourself. Fo makaipa One Mukukuzwi. Ndakubo big ama generals angu hapa baba. So guys, pana manja player song imo mambo inzwa kuti zvakamira sei. Bomba mandi commentera mu comment section kuti mukuinzwa sei. Brand new tune One Nisha Teas. One female, but she would feel. Nyura mungamuona po rudo rwake ameno ndikapona kumba kugarika kazafona rudo rwako ende uruko na basa mina ndikuudze uruko na shasha bombo flat rudo rwako ende uruko na basa mina ndikuudze uruko na shasha bombo glad tune. Pulo, a big tune played twice, thrice or even more. One female, but she would feel. Goswani vunzanzi wanga uripi mozo muta ndanyura mukamuona rudo rwake ameno ndikafona my way kugarika gazafona rudo rwako ende uruko na basa mira ndikudze uruko na shasha bo glad ndaifunga uchandisiya pandakakudza uruko na basa uruko na basa mira ndikudze ati mudzi wefesiro ndera mudutse ndaifunga uchandisiya pandakakudza ndakatsingwa basa pandakakudza ndakatsingwa basa katinona yese ichagasa ndisingangodi rudo rungokwamba chamira newe kusvika zvanani ndakaita ndewe kopakabhana maiwe zvangu fungira uchanda kama maiwe moyo uri pasenda zvese nepanaini ndakaukana ende uri kugona basa mira ndikuudze uri kugona shasha maiwe zvangu kuti vasati vaona video ichi chakatwa nevideo brand new video featuring Samanyanga. Ndati Holy 10 zvekuda kumusaiza kuti musaiza asipo kwete kuti aripo padheni aripo. Maiwe zvangu ngatichipule ichi muyatsochinzwe guys makachila yamabika po 1KB muronda mads 4 mad. Mana kana chakaipa. One female, but she would feel. Ndikuti anguchiona video. But ane video kaichi. Nyura mukamuona.
rwake ngakafuna mai we garika gazafona 4 gazafona rudo rwako ende urupona basa mina ndikudze muruko na shasha 4 ndaifunga uchandisiya pandakakudza ndakadzingwa basa mai we urupona basa ndikudze muruko na shasha mai we brand new tune brand new album handichadzurwa ichi patsiga mugobo sachangodzurwa 1 chete kuti mumbosatofile type yetest yemandandi ma1 machallenges atotanga guys kutiktok kana muchinge manzwa ngoma iri vasangana nayo patiktok wakasununguka kumboita challenge sofa pane challenge yengomfesi so anofana mbombiga mfesi aiwa apedza masports anenge dhanzi ari kutamba so rekupedza rekugona basa ngendiita se ngenimbopune mumbo yatsonzwe zvandikuita se zvandikutaura panapo mads one female barishingoti gosipandibvunza hanzi wanga uripi mozomudza ndanyura mugamuona rudo rwake ameno ndikapona kumba kugarika gazafona rudo rwako ende urupona basa mira ndikudze muruko na shasha svedera mduze ndaifunga uchandisiya pandakakudza ndakadzingwa basa bebe uruko na basa mira ndikudze muruko na shasha svedera mduze ndaifunga uchandisiya Yaman, big up DJ Lusta. pandakakudza ndakadzingwa basa ukatino naye ndisingangodi rudo rungokwamba ichamira newe kusvika zvaita pakabhana vakafungira uchandama umoyo urikasenda zvese nepanaini ndakaungana urikona basa mira ndikudze urikona shasha zvedera mdusi ndaifunga uchandisiya pandakakudza ndakadzingwa basa takuda kumbonzwa samanyanga kona shasha zvedera mdusi ndaifunga uchandisiya pandakakudza ndakadzingwa basa ndakadzingwa basa ndaiba mari ndakabvenda batwa amanisha mari dzakatika mamero vakazvimbainzwa ngazvibhilivha yesu wakati wetha ngadakwedza kana birita chete kana iwe waveshirika nawe firipa maiwepulo bataisa manyangavo maiwe zvangu toita seko na holy 10 guys yamani big up nishatiz anyway you there my sister wakaipa this song ngai ishapiriona yengoma hapana chinoitadzisa kuita hiti ndadinda iyi hit song Zimkalidi wati iyi hit song let me take a pulo then tomonzwa kuti bozi kana samanyanga wabata so ngoma rofana kupulwa we pull it twice because we are wise mad kaboom bang bang mad one female barishingoti gosipandibvunza hanzi wanga uripi mozomudza ndanyura mugamuona rudo rwake ameno ndikapona kumba kugarika gazafona rudo rwako ende urupona basa mira ndikudze muruko na shasha uchandisiya guys ndenyanga chitara bye bye monita zvekata sei atinga ndakuda kuti kuanza prophet madungu ari kuya panambo nje interview ndofana kuita sei ndofana kuita nawo saka guys pane song ngachitara kuti zonisi pane dance kutambwa pa TikTok yesong ya adambo kutambira mumbonzo mumbone zvaikuitwa man ndichamani pick up KB Muronda anywhere you there anytime mad gosipandibvunza hanzi wanga uripi mozomudza ndanyura mugamuona rudo rwake ameno ndikapona kumba kugarika gazafona rudo rwako ende urupona basa mira ndikudze muruko na shasha ndakadzingwa basa baby uruko na basa bombo klatchun mad chinjikuda ndikanganisa nje let me take a pull on bokutambira idhanzi baba ndandaona pa TikTok yama remember where you heard it first
Zimkhalidi podcast. Mawana guys, Nisha T featuring Holy 10. Shasha. Abarugoni kwa basa. Let me take a pull-up. Aina mbotamba. Itamba esikuni finikidze re. Mad. Nyura mgamuna. Rudo wake ameno ndikabona. Kumba kugarika kasafona. Rudo wako ende urukuna basa. Mira ndikuze murukuna shasha. Ndaifunga uchandisiya pandaka kuza. Ndakadzigwa basa. Ndikurukuna basa. Mira ndikuze murukuna shasha. Bombo glad tune. Danzi rakatoipa ka guys. Mukuriziwe here. Ngati makasangana ngoma iri pa TikTok pindayo ma challenge guys. Chabuda icho. Oyo. Gospanivunza nziwanga uripi. Mozo mutsa ndanyura mgamuna. Rudo rwake ameno ndikabona. Kumba kugarika kasafona. Rudo rwako ende urukuna basa. Mira ndikuze murukuna shasha. Ndaifunga uchandisiya pandaka kuza. Ndakadzigwa basa. Baby urukuna basa. Murukuna shasha. Bombo glad tune. Ndakadzingwa basa. Ukatinona yese ichagasa. Ndisingangodi rudo rungo kwamba. Chamira newe kusvika zvanani. My way. Newe kopakabana. Pero wakafungira uchandama. Umoyo uri pasenda. Zvese nepa9 ndakaungana. Murukona basa. Mira ndikudze murukona shasha. Zvedera mdusi. Ndaifunga uchandisiya pandakakudza. Ndakadzingwa basa. Murukona basa. Bombo glad. Murukona shasha. Zvedera mdusi. Isusu tine mabasa edu atechifunga. Inzwa samanyangawo. Baby girl ndakadzingwa basa. Ndaiba mari ndakabvenda batwa. Why? Mari dzakatika saskama. Vakazvimba Inzwa. Said you gonna stay and cause believe. Yes wakati whether ngedakweja kana birita. Kana iwe waveshirika. Nawe firipa wai usirisi. Bigurali baby chimiswa. Runditisa baby runditisa. Aiwa. Saungerula. Samanyanga unombozonzwikwa pawe wega baba. Samanyanga unombozonzwikwa wari wega. Ndakabvenda batwa. Baby girl ndakadzingwa basa. Baby girl ndakadzingwe basa. Ndaiba mari ndakabvenda batwa. Amanisha mari dzakatika saskama. Mamero vakazvimba fasta. Believe yes wakati whether ngedakweja kana birita. Kupera chete kana iwe waveshirika. My way song. JP gurali baby chimiswa. Runditisa baby runditisa. Samanyanga sound baba. Rudo rwako ende urukona basa. Mira ndikuudze murukona shasha. Ndaifunga uchandisiya pandakakudza. Ndakadzingwa basa. Baby urukona basa. Mira ndikuudze murukona shasha. Bombo glad. Nishati yafana mwenzotudzwa kuti basa rikugonekwa nderipi because isusu rataakutofunga kuti ndo basa rikugonekwa. Ameno pamwe nyaya kuti na Spark Street dirty minded but baba ukanorerwa ndenje yakadai uchinzwi kugona basa. Manaka. So guys, it is brand new tune initiatives featuring G Holy 10. And mangoma alapa akawanda guys. Mupema kama penza. Burora diki baba maili. Bamarine mandande guys. So let me take a pull for the last time. Mandika ndo vanaenda zvangu. But guys, let me check out this tune and then video yaro. Ndandi ngoma. Anyway guys, ndakangana kukudzeti musazonitsure yapa 1 million. I think ndo 1 million views yandoziya inini yandakaona inini yechokwadi munyika. So guys, 4 get bonzo kuti wagwan one initiatives. One thing. Wanga uripi mozo mutsa ndanyura mgamuna. Rudo rwake ameno ndikabona. Kumba kugarika kasafona. Rudo
rwako ende urukona basa mira ndikudze urukona shasha zvedera mduze ndaifunga uchandisiya pandakakudza ndakadzingwa basa bebi urukona basa mira ndikudze murukona bombo ndaifunga uchandisiya pandakakudza ndakadzingwa basa pandakakudza ndakadzingwa basa ukati nona yese ichagasa ndisingangodi rudo rungokwamba ndichamira newe kusvika zvanani ndakaita ndewe kopakabhana ero wakafungira uchandama umoyo uri pasenda zvese nepa9 ndakaugana bebi urukona basa mira ndikudze urukona shasha ndaifunga uchandisiya pandakakudza ndakadzingwa basa bebi urukona basa mira ndikudze murukona shasha zvedera mduze ndaifunga uchandisiya pandakakudza ndakadzingwa basa baby girl ndakadzingwe basa ndaiba mari ndakapinda batwa amanisha mari dzakatika saskama faster said you gonna stay and guys believe samanyangawo weja kana birita chide kana iwe wavishirika nawe firipa baiwe sinister mi JP gurali baby chimiswa unditisa baby unditisa iti twasaungerula body like tea inonaka ngimfura rwako neurukona basa mira ndikudze murukona shasha zvedera mduze ndaifunga uchandisiya pandakakudza ndakadzingwa basa bombo klachuni kona basa ndikudze murukona shasha zvedera mduze ndaifunga uchandisiya pandakakudza ndakadzingwa basa murugona basa nina ndikudze murugona shasha. Brand new tune yawambika Nisha Tease. Anyway you there, you are bad. Guys ndo zvangandinazo izvi tangoti kupe ma latest musasare vanhu vacho mune usimbe kutsvaga zvinhu zvezvipisa mune usimbe kutsvaga good music but still kana uchingosina subscribe please do subscribe because panapa tichapota tichikupai music inenge ichipisa munyika makaona tagara pasi panapa tatakumbokunzwisai ngoma trust me ngoma iroro rinenge rakaipa and Zim Khalid vanoziva ngoma rakaipa. So anyway big up yourself. One Zigo, one Shandeu Kateu. Yeah man, one Mickey Air, one Gani. So guys, with that we out. Kaboom!